Nhasi tiri kupinda munyaya inoshamisa uye inotyisa zvikurusa. Pane vhidhiyo riri kutenderera pasocial media richiratidza mukadzi ari muchechi achiti akabatwa nemweya waSeWicknell Chivayo. Anenge achiratidza kuve ari possessed achifumura zvese. Muri yeZimbabwe, welcome back to Panonzi Pano. Ndini zvangu Teteve Pano, and I am here to give you the latest gossip and let you decide what's fact and what's fiction. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekushare video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. Which forces? Huh? I said, which forces? Huh? Who are you? Huh? When you give them cars, what happens to them? What was Zvese? Plus access. Access Uchite. My ladies. We have sex with them. Physically or spiritually? Spiritually. When you have sex with them, what happens? We sodomize. You sodomize. They want free things. They want free things. So muvidhio iri mukadzi uyu anonzwika achinetseka kufema, achiratidza kunge ari kutevedzera mafemero anoita Wicknell nemaitiro ake. So mufundisi anomubvunza mibvunzo, iye achipindura, vanhuwe, izvi zvinotyisa. Anoti mota dzose dzakanaka nemapango ese aya ari kupiwa vanhu naWicknell hadzisi zvipo chete, asi chikamu chemushonga. It's part of some ritual. Maererano naye anoti mweya waakabatwa nawo dhimoni raSeWicknell iri rinorara nevanhu vane mukurumbira uye vaimbi vose vari kupiwa mota kuti upfumi hwaWicknell hukure. Imagine, pamberi pesangano rose achitaura izvi, this woman is saying she is the spirit behind Wicknell's riches and exposing how he gained his wealth. But here's the $1 million question. Could any of this be true, or is this just another one of those controversial Pentecostal church stunts with fake miracles? Let's be honest, it wouldn't be the first time a church pulls off a dramatic act for attention. It's not really clear how Wicknell obtained his wealth, asi chatinoziva ndechekuti ari rich. Akapfuma zvikuru, he's very rich. Vamwe vanhu vanofungidzira kuti anogona kunge ari mukati megold mafia kana kuti kutengesa goridhe zvisiri pamutemo, since ari wepedyo naPresident Mnangagwa. Asi kunze kwemakuhwa, it's not very clear. So what's the big deal here? Is this just another church drama, or could there actually be something to this? Either way, one thing's for sure, Wicknell's name stays in the headlines and his wealth remains a mystery. Muri yeZimbabwe, munoiona sei iyi? Ngatisanganei comment section.